Alright, mastreets social media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya yandasangana nayo azukuru yandoda ndinge ndiri ndinokuzivisa imi motudza kuti munofungei. So uchiteerera kana unga usati wasubscribe paSaindi TV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe tena on your notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. And apologize nekuitira mavideos ndiri mumotikari ndanga ndiri busy mbichana anditi handina kuwana nguva yekuti ndirekode kustudio yedu. So chiterera pana brother anonzi Mark anditi mukoma Mark vari kunzi zvoni was ndi youth leader weinonzi a reason Saint Church yekubhindura anditi so mukoma Mark musikana wavo akavazivisa kuti zvoni anoda Lamborghini. It's a true story yakatoitika zukura hazi muzibhebhe wakavazivisa kuti dream car yangu inini ndo dzinofamba nana Passion Java Lambombo anditi so amuzivisa kudaro brother he took a step yekuti andoda kuitawo zvinofadza bhebhe wangu nekutenga kana nekuva neLamborghini. And then he fasted for he wanted to fast for 40 days and 40 nights. Unfortunately pa 30 days mukoma vari kunzi vakazoita sevachafa vakatozowanikwa neshamwari yavo iyo ndo yakatozomanya kuti mukoma vaendeswe kuchipatara. Chinova chinhu chinoshungurudzwa zvikuru nekuti bhaibheri rinototaura kuti hanzi vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya ziva. What do you think? Mukoma vanonzi havana basa. So mufundisi wavakazotaura wakati aiwa mukoma vaifanira kutofasitira basa kwete kufasitira zveLamborghini anditi especially kuda kuimpressa musikana. What do you think nana brother Holy vakadai anditi achituta chabrother ichi da kufira musikana anditi kuda kufira kutadza kufasitira kuti awane basa ari kufasita kuti awane Lambombo yekuti ifadze musikana. Ngataura nomacomments kuti munofungei netype ende iwo unotoziva chitomboti paiwo maexample emabrother akadai amunoziva kumachechi kwenyu vanogona kuzviita anditi from Uncle Sam the only Zimbabwean uncle titaura nomacomments tichiti much love.